Everybody, let's begin with prayer. Nokuchingamidza mese ngatitangei nemunamato. Holy God, we praise you and thank you. Mwari vatsvene, tinokurumbidzai nekukutendai. We ask for your continued blessings upon us. Tinokumbirawo murambe muchitikomborerawo. Lead and guide and direct us. Tungamirirawo mutidirectewo. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. So my first study will begin with abortion and US politics. Chidzidzo changu chekutanga chichatanga nenyaya dzeabortion nepolitics dzekuAmerica. So I would like to first have us look at the legal status of women in the United States. Ndoda kuti titange tatarisa legal status yemadzimai kuUnited States. Women were involved in many issues in early America. KuAmerica yekare madzimai vakanga vari involved munyaya dzakawanda. They fought for social causes. Vakarwira masocial causes. And they were under the jurisdiction of state laws and not federal law. Vaiva pasi pejurisdiction yemastate laws kwete mafederal laws. So there was intentional discrimination by lawmakers. Saka pakanga paine rusarura rwaitova intentional nevanhu vaigadzira mitemo. Preventing women from getting the vote. Zvaidzivirira madzimai kuti vange vachikwanisawo kuvhota. They didn't want to share their political power. Vaisada kusheya masimba avo ezvepolitics. Especially with daughters, mothers, and wives. Nyanye nevana, sikana, madzimai nevakadzi vevanhu. They repeated the pattern of not wanting to share with freed Black men or immigrants. Vakadzokorodza pattern yekusada kusheya masimba nevarume vechitema vanga vasunungurwa kana maimmigrants. Over time, the early suffragists Munguva yaizofambira mberi masuffragists vekutanga, they saw the vote as the key to their personal and political autonomy. Vakaona vote iriyo key yekuzvitonga kuri personal nekuri political. The 1787 Constitution, ya1787, along with the Bill of Rights, pamwe chete neBill of Rights, deliberately left women out. zvakatosiya madzimai nebwoni. So exclusion of women from these documents Kusiyirira madzimai kubva mumadocuments aya doesn't explain the constitutional neglect and discrimination. hakutsananguri neglect yeconstitution nediscrimination yayaiva nayo. This was a creation of a masculine system of justice. Kwaiva kugadzirwa kwesystem yevanhurume yejustice. So when they were writing the Constitution and the Bill of Rights, Pavainyora constitution nemabill of rights, only men were thought of. varume chete ndo vaifungwa nezvavo. As their guide, they used Old English common law. Sechinhu chaivatungamirira vakashandisa common law yeEnglish yekare. It's easy to see that the writers did not intend to recognize women. Zviri nyore kutoona kuti vakanyora ava vaisatombova nekutarisira kusanganisira madzimai. Thomas Jefferson was quite specific. Thomas Jefferson akatenga atori specific. He said if this were a pure democracy, Akati dei iyi yanga iri democracy iri pure, women would still
be excluded from our meetings. madzimai vaitongoramba vasingasanganisirwi mumameetings edu. So he was very clear, women were not allowed. Saka akangozvijekesa kubva pekutanga kuti madzimai vaisatendedzwa. Old English common law Common law yeEnglish yekare is a legal system that emerged in England in the Middle Ages. ilegal system yakatangira kuEngland mumamiddle ages. It's based on something called case law and precedent. Iri based nezvavanoti case law uye precedent zvinoveko kumashure Instead of codified law. pachinambo che-codified law. So this means there's no compilation of legal rules and laws. Zvoreva kuti hapana malegal rules nemalaws anenge akabatanidzwa. So the legislative decisions are based on precedent. Saka tsarudzo dzemulegislature dzinoitwa maererano nemitongo And that yakamboitwa kare. means using decisions that have already been made Zvoreva kuti kushandisa sarudzo dzakatomboitwa kare in similar cases. munyaya dzinenge dzakada kufanana. Those decisions are maintained in court records Sarudzo idzi dzinoramba dzakachengetwa mumarecords emumakoti and collected into volumes. dzobva dzabatanidzwa kuita mavolume nemavolume. And those decisions are known as case law. Sarudzo idzi dzinonzivikanwa dzichinzi case law. Another way of seeing that women were purposely left out of the Constitution Imwe nzira yekuona kuti vadzimai vakatosiiwa nebwoni kubva muconstitution. even though that document did not specifically deny equal rights to women, Kunyange document iroro risina kurambidza zviri specific marights kumadzimai, but they worked hard not to use those words. asi vakashanda chaizvo kuti vasashandisa mavara iwayo. Instead, they used the terms people, electors, and persons. Pachinambo chazvo vakashandisa mavara ekuti vanhu vanosarudzwa nemamwe Hey, mavara for the akadaro. translators, I'm going to read quote 1 first, and then you can translate. Chaverengwa quotation yozotranslatewa. So Abigail Adams fought for greater legal rights for women. Abigail Adams I have a quote, akarwira malegal rights emadzimai. And 11 years before. Did you find it? Okay. So I'm doing. Yes, but I'm not quite ready yet. So Abigail Adams fought for greater legal rights for women. Abigail Adams akarwira malegal rights evanhukadzi In 1776. mugore ra1776. Here's the quote. Quotation yacho She- ndeinoterera. She's writing to her husband. Anenge achinyorera murume wake. I long to hear that you have declared independency, and in the new code of laws, I desire you would remember the ladies and be more generous to them than your ancestors. Do not put such unlimited power into the hands of the husbands. Remember, all men could be tyrants if they could. If particular care is not paid to the ladies, we are determined to instigate a rebellion and will not be bound by laws in which we have no voice or representation. Ndinoshuvirawo kunzwa kuti madeclare independence. Zvakare mitemo yenyu mitsva ndinoshuvirawo kuti murangarirewo madzimai. Zviri generous, muvewo generous kwavari than zvakaita madzitateguru enyu. Musaisa ma-limited power
kune varume chete, mahusbands vevanhu ava. Rangarai kuti varume vanogona kunge vari matyrants kana vachida zvavo. Ipaiwo care haiwanzi kupiwa kumadzimai. Hatisungirwewo nemitemo, hatinawo mavoices atinorepresentawo anotimiririrawo. And now I'll read quote 2 from Thomas Jefferson. Ichaverengwa quotation yechipiri. The reason, I think I already read this one. Never mind, I've already done that one. Sorry. Vatotaura nezvayo. So women were not allowed in the meetings with men. Madzimai vaisabvumidzwa mumameetings nevanhurume. Because they were too feeble-minded to discuss politics. Nekuti vainzi pfungwa dzavo dziri too delicate, hadzingakwanisi So kudiscussa Jefferson saw politics. no reason to give them the vote. Saka Jefferson akaona pasina reason yekuvapa kuti vakwanise kuvhota. He thought that enfranchised women might take it into their heads to run for office. Aifunga kuti madzimai avo vari enfranchised vainogona kuzozvifunga mupfungwa dzavo kuti takudawo kumborana for office. So historians of women's legal status Vanoongorora nhoroondo dze-legal status dzemadzimai identified the law as a powerful form of social reform control. vanouona mutemo uriwo chinhu chine masimba e-social reform. And we will look at the relationship between law and social policy in this study. Tichatarisa ukama huripo pakati pemutemo ne-social policy muchidzidzo Especially chedu. concerning reproductive control of women's bodies. Nyanye maererano necontrola ma-reproductive rights emadzimai. In early America, there was a law called coverture. KuAmerica yekutanga-tanga paiva nemutemo wainzi coverture. Abigail Adams knew what that law was Abigail Adams aiziva kuti mutemo uyu waiva wei. when she told about not giving husbands the power. Paakavaudza kuti musazopawo varume vedu ava masimba ese. The law of coverture literally erases the identity and freedom of a woman. Mutemo wecoverture unodzima identity yemudzimai. To make her own decisions from the moment she's married. Kuti asakwanisa kuita sarudzo dzake panguva She yaanongopinda takes her mumuchato. husband's last name, Anotora surname yemurume wake. and under the law, the wife and husband are now one. Pasi pemutemo mudzimai nemurume vanenge vachinhu chimwe And chete. that one is the husband. One ine ichitaurwa ndiye murume wacho. The extreme outcome of coverture Outcome iri extreme iyo iri kunzi coverture is between spouses. iri pakati pevanhu vari mumuchato. The courts dismissed domestic violence and spousal rape cases Macourts vakadismissa domestic violence nema-rape case evanhu vari mumuchato. because if you're one flesh, Nekuti kana muri nyama imwe chete, you can't accuse yourself of raping yourself. haugoni kuzvipomera mhosva kuti inini ndabatwa chibharo, iwe ndione wazvibata chibharo. The wife had no rights, Mudzimai anga asina marights, no property ownership, anga asina ownership no yemaproperties, legal rights to her children, her home, or even the clothes on her back. anga asina ma-legal rights kuvana vake, kuimba yake kana kuhembe dzake dzaiva mubhegi rake. Patriarchal systems enforce the rigid gender roles.
mapatriarchal systems aienforce magender roles anga ari rigid, confining individuals to the controlled social expectations. vachimanikidzira vanhu kuti vange vari mumasocial status ari Totally based on their controlled, gender identity. aiva achitariswa kuburikidza negender identity yavo. Throughout history, males have defined the rules that control women's behavior. Kuburikidza munhoroondo, vanhurume vakadefina maroles And that is one of the central principles of patriarchal systems. ndiyo chimwe chinhu chiri pakati pemapillars The concentration epatriarchy, of power in the hands of men, kuisa masimba ose kumaoko evanhurume, maintaining hierarchical structures that favor male dominance, vomaintaina mastructure ehierarchy anofevhera utongi hwevanhurume. and under such a system of justice, Pasi pesystem iyoyo yejustice, women did not fare equally under the law. madzimai havana kuzowana vakaenzana pasi pemutemo. An interesting Supreme Court case in 1875 Muna 1875 pane Supreme Court case imwe yaiva interesting. had to do with the state of Missouri and a woman's ability to vote. Yakanga iri state yemissouri neability yemadzimai kukwanisa kuvhota. Virginia Minor registered to vote, Virginia Minor akarejista kuti anovhota, but they refused to accept her registration. asi vakaramba kugamuchira registration yake. She filed a suit against the state, akazviendesa kumadzitare edzimhosva. it went to the Supreme Court, Akanga ari against state, zvakaendeswa kuSupreme Court. and the court said American women are persons and citizens, Koti ikati madzimai ekuAmerica vanhuka, vatori macitizens zvakare, but not persons or citizens entitled to vote. asi havazi vanhu kana kuti macitizens vari entitled kuti They were a vavhote. special category of non-voting citizens. Vanga vari category iri special yevagari vemunharaunda vasingavhoti. The court's view is that history shows voting is not a privilege of US citizenship. Muono wekoti waiva wekuti voting haisi privilege yekunge uri mucitizen weAmerica. Federal government does not give this. Hanzi hurumende yefederal yakanga isingapi vanhu izvi. It's given by the individual states. Zvaizopiwa nemastates, imwe neimwe state ndo yaikwanisa kukupa izvi. And each state has their own rules regarding the voting process. State imwe neimwe inga ine mitemo yayo yega maererano And neprocess especially yekuvhota, gender. nyanye zvaienderana negender. So US citizenship and suffrage have never been identical. Saka citizenship yemuAmerica nesuffrage hazvina kumbobvira zvakafanana, But especially for women. nyanye kumadzimai. Between 1872 and 1900, Pakati pa1872 na1900, the Supreme Court began to actively discriminate against women. Supreme Court yakatanga kudiscriminata zviri active against madzimai, Not only denying the right to vote, kwete kwoga vachivarambidza right yekuvhota, but also to practice law. asi zvakare kuti vapracticewo mutemo. So in 1894, Belva A. Lockwood Muna 1894, Belva A. Lockwood, an early suffragist and activist, musuffragist vekutanga uye aiva muactivist, she appealed to the Supreme Court
akaapila kusupreme court because the state of Virginia would not give her license. nekuti state yekuvirginia hayaimupa license yake. She was licensed to practice law in another state. Akapiwa license yekupractice law mune imwe state. And Virginia said that any person who's licensed can practice law in Virginia. Virginia yaiti munhu wese ane license anogona kupractice law kuvirginia. But the Supreme Court agreed with the court decision in Virginia. Asi Supreme Court yakatenderana nesarudzo yecourt That yangaitwa person meant kuvirginia male. kuti person ari kutaurwa uyu aireva munhurume. So the historical and legal importance of this case Saka kukosha kwecase iyi lies in the yemunhurundu iri fact that the legal Supreme Court chose to allow states kuri mufact yekuti Supreme Court yakasarudza kutendedza mastates to confine their definition of a person to males only. kuti varambe vakabata definition yavo yekuti munhu ari kutaurwa munhurume chete. And shockingly, from 1894 until 1971, zvaizoshamisa kubva pana 1894 kusvikira pana 1971 states could maintain that women were not legally persons. zvaireva kuti mastates aigona kuramba akangobatirira panyaya yekuti madzimai vanga vasiri mapersons This aitaura. Supreme Court decision Sarudzo yemusupreme court iyi made it clear that women were not equal in the eyes of the law. yakazvijekesa kuti mumaziso emutemo madzimai havana kuenzana. By 1900, women decided to use the 14th Amendment. Patakazosvika muna 1900 madzimai vakasarudza kushandisa amendment yechi14 to improve their legal and political status. kuti vakwanisewo kuimprova status yavo iri legal neiri political. They went through the Due Process Clause. Vakashandisa clause iya inonzi due process clause. They used the Equal Protection Clause. Vakashandisawo clause yekuti equal protection iya. But they failed in most instances. Asi vakakundikana kazhinji kacho. It's then that they turned to political action, vakazoenda kuaction yepolitics, focusing primarily on the right to vote. vakanyanya kutarisana neright yekuvhota. Okay, I'm going to read quote 3. Chaverenga quotation yechitatu. As a 1916 anti-suffrage essay declared, the true function of a normal woman was to be a wife and mother and homemaker. If a woman were forced to vote, she would neglect her duties because she would have to think, read, and talk. Munyori wa 1916 akanyora achiti, sefunction yechokwadi iri normal yemudzimai, function yake yaiva yekunge ari wife uye ari mai wevana uye ari munhu anogadzira mumba. Kana mudzimai aizomanikidzirwa kunzi avhote, aizoneglecta maduties between ake 1877 and aizomanikidzirwa kunzi 1971, afunge, averenge uye ataure. Pakati pa 18 whenever yataurwa the Supreme Court considered na women's rights, 1971 pega Supreme Court payaitarisa marights emadzimai, it upheld sex stereotyping. yaisumudzira kusarudza maererano negender In their legal decisions. musarudzo dzavo dzezvinhu zvaiva legal. So except for the 19th Amendment, there was no congressional legislation Kusara kwe-19th Amendment kwakusina legislation yemuCongress that made gender a central issue until 1963. yakazoita gender a central issue kusvikira pana 1963. So the common law precedents Ma common law precedents
and judicial interpretations defined the status of women Nemainterpretation ejudicial akadefine status yemadzimai. primarily in the terms of the rights of the sex Primarily kuma-rights and their family roles. avo nema-roles avo emumhuri. So they had two genders, male, female, Saka vaiva nemagenda maviri, vanhukadzi and nevanhurume. they connected those genders to their established social roles. Vaizokonekta magenders aya kuma-social roles avo anga ari established. And so the Supreme Court did not recognize the rights of individual persons. Naizvozvo Supreme Court haina kurecognize ma-rights avo sema-persons. And they used the phrase women as citizens Vaishandisa kutaura kwokuti madzimai vari ma-citizens. and it always applied to their functions as mothers, daughters, and wives. Izvi zvaingoaplya kuma-functions avo semai vevana, sema-daughters, First wave semadzimai. feminism was fighting against these gender restrictions. Feminism yewave yekutanga yairwisanisana And they neizvo came under zvaisarudza attack. gender izvi. Vakapatakwa zvakanyanya. And through time, it only increased. Mukufamba kwenguva zvakatoramba zvichiwedzera. And when second wave feminism was fighting for their rights, Feminism yewave yechipiri payairwira ma-rights avo, they were attacked just as much. vakaatakwawo zvakangoda kufanana. But for them, it was because it was associated with abortion and the ERA. Asi kwavari ve-second wave zvaiva nyaya yekuti vakaasociata But also ne-abortion because ne-ERA. certain legal rights for women Asi zvakare nekuti mamwewo ma-legal rights emadzimai were portrayed by their opponents aipotraiwa nevaivapikisa as being in direct opposition to traditional family values. sekunge aipikisa zviri direct ma-family values anga ari traditional. So there were changes in the Supreme Court. Saka pakazove neshanduko muSupreme Court. They started to apply the 14th Amendment with respect to women. Vakazotanga kuaplya 14th Amendment vachirespectawo madzimai. And that first decision was in 1971. Sarudzo iyi yekutanga yakanga iri muna 1971. Reed versus Reed. Sarudzo pakati paReed versus Reed. They overturned an Idaho law Vakapidigura mumwe mutemo wekuIdaho that automatically preferred men over women waingosarudza zviri automatic uchiprefer varume pamusoro as pevadzimai administrators of estates. sema-administrators vestates. This Supreme Court decision Iyi sarudzo yeSupreme Court iyi invalidated for the first time in its history kekutanga yakavalidatwa a state muronzo law on iyoyo the grounds of sex discrimination. sestate law pamagrounds esex discrimination. So now we'll switch to the legal status of women and abortion in early America. Taakuswicha kuenda kulegal status yemadzimai kuAmerica. Abortion has always been a part of American life since its beginning. Abortion yaingova part yema-lives evanhu vekuAmerica kubva kwekutanga kwayo. States began to criminalize abortion in the 1870s. Ma-states akatanga kuita kuti abortion ive criminal act munana Because 1870s. this was a backlash against the growing women's movement. Nekuti vaida kuita backlash ma-movements emadzimai anga ari kukura munguva They iyoyo. advocated for voluntary motherhood. Vakakurudzira kuti vanhu vange vari ma-volunteers vekuva vanamai vevana. They didn't support abortion. Vaisa supporta abortion. This is in the first wave.
Izvi zvazvo feminism. zviri mufeminism yewave yekutanga. And voluntary motherhood meant they could refuse relations with their husbands. Kuvolontiya kuve mai vevana zvaireva kuti waigona kuramba ukama nemurume wako. So it's a form of birth control. Saka yaiva fomu yekukontrola kuzvarwa kwevana. And this was seen as a threat to male dominance. Izvi zvakaonekwa iri threat kumale dominance. And you can see then that restricting abortion became a part to an effort to control women. Unotoona ipapo kuti kurambidza abortion yakava part yekukontrolawo madzimai, effort yekukontrola madzimai. In early America, there were not many doctors. KuAmerica yekutanga-tanga uku kwakusati kwaane madhokotera vakawanda. And there were midwives who helped women through childbirth. Kwaiva nana nyamukuta vaidetsera madzimai kuti They vakwanise felt safe kuzvara. with them. Vainzwa vari safe nana nyamukuta ava. They were trusted and legitimate medical professionals. Vaitotrustwa nemamedical professionals. They provided essential health care, including abortions. Vaiprovide central health care yaisanganisira ma-abortions. And before the knowledge of bacteria and germs, Vasati vaane ruzivo rwebacteria nemagerms, the midwives had already started washing their hands. vananyamukuta vakanga vatotanga nechekare kugeza maoko avo, while many doctors had not. madhokotera vakawanda vanga vasati. So at times when a woman wanted to restore her menses, Saka dzimwe nguva mudzimai paaida kurestore mamenses ake, they didn't know they were pregnant, vaisaziva kuti vane pamuviri. and they would use herbal concoctions. Vaizoshandisa misanganiswa yemaherbs, And that would actually induce an abortion. izvi zvaizoitisa manje kuti munhu pamuviri paya pabve. So there was a doctrine in early America. Paine doctor kuAmerica yekutanga-tanga iyo. It's called quickening. Doctrine yainzi quickening. Dzidziso yainzi quickening. It's at the point a pregnant woman can first feel the movements of the growing fetus. Ndipo apo mudzimai akazvitakura anotanga kunzwa kufamba-famba kunoita fetus neiri mudumbu. This is an ancient method of knowing when you're pregnant. Iyi method yechinyakare yekuziva kuti wazvitakura. From the founding of the United States, Kubva pakatangwa United States, abortion was legal if performed before quickening. abortion yaitobvumidzwa kana dei yaiitwa quickening iyi isati yatanga. It was understood by society and legal authorities Zvainzwisisawo nesociety nemalegal authorities that quickening was when the fetus was granted legal protection. kuti quickening ndo apo fetus yaizopuwa protection pasi pemutemo. In early America, there were many doctors MuAmerica yekutanga-tanga vaiva nemadoctors vakawanda who were not trained or educated in the science of medicine. vanga vasati vatrainwa kana kudzidziswa musainzi dzemedicine. So there was an attempt to professionalize the medical field. Saka pakava nekuzama kuda kuti medical field inge itwe So in professionalized. 1847, doctors banded together to form the American Medical Association.
1847 madhokotera vakauya pamwe chete vakafoma yainzi American Medical Association. They were very active in controlling the public image of themselves. Vakanga vari active zvakanyanya mukucontrola chimiro chavo chavaizoonekwa nepublic. They claimed the moral authority and the right and duty to make reproductive decisions. Vakaclaima moral authority neright neduty yekuita madecisions maererano nezvereproduction. So in 1857, the AMA members 1857 mamembers ve-AMAE launched a full-fledged campaign against abortion. vakatoita campaign yanga iri full-fledged yaipikisa And they abortion. also campaigned against female abortion providers. Vakakampeinawo zviri against ma-female abortion providers. Doctors worked with state legislators Madhokotera vakashanda nema-state legislator to get laws to ban abortion. kuti vawane mitemo yaizorambidza abortion. And of course, they blamed the feminists for the increase of abortions. Zvakare vakapomera mhosva kumafeminists kuti ndimi muri kuwedzera maabortion aya. The eugenics movement stoked fears about the loss of white identity. Movement ye-eugenics vakapinza kutya muvanhu vachiti white identity icharasika. They worried about the declining birth rate of US-born white women. Vakaiva newari nekudzikira kwaita birth rate yevanhu vaizvarwa vari vachena muAmerica. And this drove them to criminalize abortion. Izvi zvakazovadhiraivha kuti vati abortion And in spite iitwe of those criminalized. laws against abortion, Zvisinei nemaflaws aya aiva against abortion, they went underground and vakaenda continued. underground vakaramba vachienderera zvavo mberi. So while some providers would perform abortions illegally, Apo mama-providers vaiita ma-abortions zviri legal, it depended upon your finances, your race, and where you lived. zvaibva nemari yauinayo, race yako uye kuti waigara kupi. Women with money could find doctors in the United States and pay the right price, and he would do it. Madzimai vaiva nemari vaigona kuzviwanira dhokotera muAmerica obva avabatsira kuzviita. Those without funds, especially women of color, Vanga vasina mari nyanye madzimai vatema suffered the most. vakatambudzika, ndo vainyanya kutambudzika zvakanyanya. Many women are often under the mercy of incompetent doctors. Madzimai vakawanda vanowanzokubatwa nemadoctors vanenge vasina They're forced to resort to kunyatsokugona. dangerous self-abortions. Vanozorizota kune ma-self-abortion anenge ari dangerous. Hospitals at the time had entire floors dedicated to caring for women. Zvipatara panguva idzodzo zvakanga zvine mafloors aingonzi aya ndeekuriritira madzimai Suffering from health complications vakanga vachitambura nema-complications ehealth dzavo by inducing their own abortion, nekuzviitisa kuti or if they vaite had an abortion illegal vega abortion. kana kuti pavanenge vaita illegal abortion. So in 1857 began the campaign 1857 ndo pakatanga campaign against abortion. yaiva against abortion. And it was then that it led to the 1873 Comstock Law. Ipapo ndo zvakazovasvitsa kune Comstock Law ya 1873. This was a federal law
Iyi yaiva mutemo federal that law prevented the propaganda of abortion information yaidzivirira propaganda yeabortion information, contraception information, yaidzivirirawo information yecontraception, yemapiritsi and anodzivirira they nhumbu. arrested people and put them in jail for even talking about it. Vaitosunga vanhu votovaisa mumajeri ukangowanikwa uchitaura nezvazvo chete. By 1910, abortion was outright illegal in every state. Patakazosvika 1910 abortion yanga yakutorambidzwa zvachose mumastates ese And at every stage of pregnancy. uye pamastages ese ekuzvitakura. Remember, all these laws are being made by men. Rangarirai kuti mitemo yese iyi yanga iri kuiswa nevanhurume In this exclusive male system of justice. iyi ndiyo exclusive male system yejustice yavo. So in 1915, Margaret Sanger Mugore ra1915 ainzi Margaret Sanger created the term birth control. akagadzira vara rekuti birth control. She created a movement with women who shared the same experiences. Akagadzira movement yaiva nemadzimai vaisheya maexperiences akafanana naiwayo. They viewed birth control as a social issue. Vaiona birth control iri social issue, Not primarily a sexual or medical reform, kwete reform yezviri sexual kana kuti zviri medical. they wanted to transform the nature of women's rights. Vaida kushandura nature yemarights emadzimai. They wanted to include free sexual expression, Vaida kusanganisira sexual expression iri free and reproductive self-determination. uye self-determination munyaya dzereproduction. That was a revolutionary demand in that time period. Iyi ndo yaiva demand yaiva revolutionary munguva yavairarama. Margaret Sanger was fighting against the Comstock law. Margaret Sanger airwisanisana nemacomstock law. She was arrested numerous times. Akasungwa kakawanda-wanda. She was put in jail. Akatomboiswa mujere. Her first clinic was shut down. Clinic yake yekutanga yakavharwa. But she wouldn't stop. Asi haana kumira. So fast forward to the 1950s. Tozoita fast forward tasvika kunana 1950. Medical doctors this time are looking at abortion laws. Mamedical doctor panguva iyi vanga vakutarisa maabortion laws. Not to increase them, but to decrease them. Kwete kuti vamawedzere asi kuti vamadzikisire. They saw that medical practices had improved. Vakaona kuti mamedical practice anga aimprove. The laws were old and outdated. Mitemo yanga yekare isisiri outdated. The American Law Institute recommended legal reforms. American Law Institute yakarekomenda legal reforms. And for the first time, it would consider rape or incest or severe fetal abnormality. Pekutangawo yaizoconsiderawo rape, incest severe fetal abnormality. But for feminists at the time, these reforms looked like they were good. Mafeminists panguva iyoyo mareforms aya airatidzika kunge akanaka. As these were just partial reforms. Asi akanga angori mareforms aiva partial. Women were still being controlled. Madzimai vanga vachiri kucontrolwa. Feminists held that the central rationale Madzimai vakatarisa vakati rationale iri pakati pazvo zvose izvi. the purpose of making abortion available was for justice for women.
basa rekuti abortion inge iri available ndeyejustice kumadzimai. And the women's movement demanded more than reform. Movement yemadzimai yakadhimanda zvakawanda kupfuura reform. They wanted abortion laws repealed. Vaida ma-abortion laws kuti abviswe. And the women's movement helped the abortion movement to grow. Movement yemadzimai yakabetsera abortion movement kuti ikure. And 110 years later, makore 110 aizoteerera, when the AMA in 1857 American Medical Association muna 1857 campaigned to legalize abortion, payakakampeina kuti abortion iitwe legal. or legalize against abortion, sorry. Hanzi kuti valegalize vachipikisa abortion. In 1967, the AMA 1967 AMAE had decided that legal abortions have health benefits for women. yakanga yasarudza kuti ma-abortion ari legal aiva nema-benefits muhealth yemadzimai. And society as a whole was now debating abortion. Society izere yakanga yakudebatawo nhau dzeabortion. They saw it as a problem concerning poverty, population control, Vakaiona iri dambudziko yaiva maererano nepoverty nepopulation control, sexual freedom, and women's equal citizenship. Sexual freedom ne-citizenship yemadzimai iri equal. Okay, I'm going to read quote number 4. Taringa quote yechi4. Laura Kaplan, a former Jane member and the author of The Story of Jane, the legendary underground feminist abortion service, described women at that time. Quote, "We were ordinary women who, working together, accomplished something extraordinary. Our actions, which we saw as potentially transforming for other women, changed us too. By taking responsibility, we became responsible. Most of us grew stronger, more self-assured, confident in our own abilities. In picking up the tools of our own liberation, in our case, medical instruments, we broke a powerful taboo. That act was terrifying, but it was also ourselves felt exactly the same powerfulness that we wanted other women to feel." Laura End of quote. Story ya Jane. Laura Kaplan, uyo aiva former Jane member, munyori webhuku rakanzi The Story of Jane, the legendary underground feminist abortion service, anodescribe vamwe madzimai vaiva involved munguva iyoyo achiti, taiva madzimai vaiva ordinary, vaishanda pamwe chete kuti tigoaccomplishha chimwe chinhu chaiva extraordinary. Maactions edu takamaona aine potential yekushandura kuitira mamwe madzimai, akatishandurawo isusu pachezvedu. Nekutora responsibility, takazovawo responsible. Vazhinji vedu vakawedzera kusimba, vakavawo neself-assurance neconfidence, uye vakaonawo ma-abilities. Mukupika up ma-tools eliberation yedu, ma-cases ema-medical instruments, takabreakawo powerful taboo. Act yaityisa As second wave asi feminism grew isusu takazonzwawo tiine simba and the demands for equality and rataida kuti the vamwe madzimai right vave to naro. reproductive
control. The anti-abortion movement changed tactics. Paikurawo second wave feminism, They began to ma-anti-abortion use movement legal vakachinja arguments about a ma-tactics. constitutional right to life. Vakatanga kushandisa ma-legal arguments ekuti kune constitutional right to life. They focused on the Constitution Vakanyanya kufokasa ku-constitution because they wanted to establish a secular movement. nekuti vaida kuestablisha movement yaiva secular. They were hoping to draw supporters outside of the church. Vaida kuwana vatsigiri vaiva kunze kwekereke. And what amendment did they go to? Vakaenda kuamendment ipi? The 14th Amendment. Amendment yechi14. They used the Due Process Clause. Vakashandisa clause ye-due process. They went to the Equal Protection Clause. Vakaenda ku-clause ye-equal protection. They claimed the unborn child counted as a person for constitutional purposes. Vakaclaima kuti munhu asati azvarwa uyu mwana uyu ane equal protection pasi pe-constitution iyoyi. And that by repealing abortion laws, Mukuzorambidza ma-laws e-abortion, this would deny the fetus due process and equal protection. izvi zvaizorambidza fetus due process ne-equal protection. The very amendment that the suffragists wanted to use, Iyo amendment yaida kushandiswa nema-suffragists was now being used for the fetus and used against them. yanga yakutoshandisirwa fetus ichishandiswa against ma-suffragists ivaya. So public support for reform of abortion grew quickly. Public support nereform yeabortion yakakura nekukasika. Studies on abortion and reform began to expand. Zvidzidzo pamusoro pe-abortion nereform zvakatanga kuwedzera kukura nekutekeshera. There was still division between reform and repeal. Pachiri ne-division pakati pe-reform ne-repeal. Feminists did not want to compromise. They wanted to stand for repeal. Ma-feminists vaisada kucompromise, vaida kutomira ne-repeal. In 1965, contraception was made legal for married women. 1965 contraception yakanzi yava legal kumadzimai 1965. 1965. And it was based on the 14th Amendment. Vaizvibhesa zvakare pa-14th Amendment. The right to privacy. Right to privacy. Public health advocates asserted that abortion should be legal for all women. Ve-public health vakati abortion inofana kuita legal kumudzimai wese. These are women who were seeing the results of illegal abortions across the country. Madzimai vaiona ma-results illegal abortion across nyika yese. 1968, Planned Parenthood voted on a resolution 1968 ve-Planned Parenthood vakavhotera resolution to repeal all abortion regulations. yekurambidza ma-abortion regulations ese. This increase of activity to create legal abortion for women Kuwedzera kwe-legal activity yekugadzira legal abortion yemadzimai was affecting state and federal courts. kwaiaffecta ma-courts ekustate nema-courts ekufederal. Between 1967 and 1973, Pakati pa-1967 na-1973, 4 states repealed their abortion laws entirely. ma-states mana akaripila ma-abortion laws awo zvachose.
13 other states expanded their exceptions. Mamwe ma-states 13 akatoexpandawo ma-exceptions avo. And then in January 22nd, 1973, January 22, 1973, the Supreme Court ruled that the due process clause Supreme Court yakatonga kuti due process clause of the 14th Amendment protects the right to abortion. ye-14th Amendment inoprotecta ma-rights ku-abortion. They recognized this right to privacy was broad enough Vakarecogniza kuti right yeprivacy iyi yanga iri broad to zvakadaro encompass a woman's decision to terminate her pregnancy or not. kuti isanganisire sarudzo yemudzimai kuti abvise pamuviri kana kwete. Roe v. Wade protected the right to abortion in all 50 states. Roe v. Wade yakaita protection kuabortion kuma-states ese ari 50. Society had shifted in its view of abortion. Society yanga yashanduka mumuono wayo weabortion. 64% of Americans agree that abortion should be allowed. 64% yevanhu vemaamerica yakatenderera kuti abortion ngaibvumidzwe. 68% were Republicans and 59% were Democrats. 60% dzataurwa paiva nemarepublicans poitawo percent yemademocrats. And as we close, I'd like to end with quote 5. Patinovhara ndoda kuvhara nequotation yechi5. Birth control represented the single most important factor in the material basis of women's emancipation, and that contraception promised the final elimination of women's only significant biological disadvantage. Birth control yaimirira chinhu chakakosha, factor yakakosha imwe chete mumaterial basis yemadzimai neemancipation yavo. Contraception yaipromisa kudzimwa zvachose kwe-biological So in disadvantage yaiva summary, we looked significant yaiva over the nemadzimai. Constitution and the legal status of women. Tatarisa constitution nelegal status yemadzimai. We looked at a brief history of abortion. Tikatarisa nhoroondo iri brief yeabortion. And the next study, we will look at the 50 years from 1973 Chidzidzo chinotevera chichatarisa makore to the 50 passage of Dobbs in 2022. kubva 1973 kusvika panozopasiswa Dobbs muna 2022. And to try and understand how it happened. Nekuzama Let's pray. kunzwisisa kuti zvakaitika sei. Ngatinamatei. Holy God, Mwari vatsvene, we thank you and praise you again. tinokutendai tichikurumbidzai zvakare. We thank you for your truths and understanding. Tinokutendai nechokwadi uye nekunzwisisa. We are very grateful to you, Lord, Tinotenda chaizvo kwamuri Mwari. your patience and watch care over us. Patience dzenyu nekutitarisira kwamunoita. And we thank you in Jesus' name. Amen. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. Thank you.